Nokuchingamidza hama wadiwa kuzvirongwa zvenyu Bible Pfupiso. Nhasi tiri kutanga bhuku idzva, tiri mubhuku raZvirevo, Proverbs. Bhuku raZvirevo ibhuku ratinonzwisisa kuti ibhuku rakanyorwa naSolomon, asi hazvirevi kuti ndiye akarinyora ari ega. Saka tichaona kuti mune zvinyorwa zvakawanda zvirevo. Tinoona riri zita riri kupiwa bhuku iri nekuda kwemashoko arimo anotaura pamusoro pezvirevo. Regai nditi dzidziso dziri mukati mebhuku raZvirevo dzakasiyana siyana uye dzakaiswa muzvikwata zvakasiyana siyana. Mukatotarisa munhoroondo zvotaridza Solomon, uya murume akapiwa njere naMwari, waakakumbira kuti Mwari ndipewo njere ndigone kutonga vanhu, nokuti handigoni kutonga vanhu ava vakawandisa. Mwari akamupa njere. Anozikamwa semunhu akanyora nziyo dzinokwana kuita 1500 uye akataura zvirevo, maProverbs anokwana kuita 3000. Saka muchaona kuti bhuku raZvirevo hatingaritori nenyaya imwe chete. Panogona kuita pachitsauko chimwe chete pane nyaya dzakawanda dzine tsiudzo pamusoro pezviri kutaurwa. Saka ndokumwe kuoma kwakaita bhuku iri, nokuti hatigoni kuona inganzi context kuti munda wezviri kutaurwa wakafanana. Anogona kunhonga chocho icho, onhonga icho nechocho, asi achiunganidza pachinhu chimwe chete. Dingindira rebhuku raZvirevo rinotaura pamusoro penjere, right, yatinoti wisdom, uchenjeri. Uchenjeri hunoburitsa pachena kuti uchenjeri kuziva Mwari. Ndo mamiriro akaita bhuku raZvirevo. Saka tiri mukati mechitsauko chekutanga, apo tichitangisa bhuku rino tinoona kuti tsauko chekutanga tinoziviswa pamusoro pechinangwa chezvirevo. Chinangwa chezvirevo chiko, number 1, kuri kunzi zvirevo zvine basa rekuzivisa vanhu uchenjeri, nekuzivisa vanhu yatingati isu ndiani anofanirwa kuziva uchenjeri, kureva kuti uchenjeri hunobva kunani. In other words, chitsauko chekutanga chinopa yatingati isusu purpose kana chinangwa chebhuku raZvirevo. Then chikwate chechipiri chechitsauko ichi muchaona kuti chinotaura pamusoro paSolomon achitaurira mwana wake, achimupa yatingati rayiro neyambiro nekumudzidzisa pamusoro peupenyu kuti anofanira kurarama upenyu hwakaita sei. Muri kuona kuti kubva pavhesi ya8 Solomon anotaura kuti mwanakomana wangu, iwe unofanirwa kuteerera zvandinotaura, inzwa zvinotaurwa nababa vako. Ndo vhesi ya7. Vhesi ya8, usarasha kudzidzisa kwamai vako. Amen. Saka Solomon ari kuburitsa pachena kuti chikoro chekutanga kumba. Mumba ndo mune chikoro, ende vadzidzisi vemumba ndi baba namai. Rega nditini pamangwanana ano zvinonzisa urombo zvakadii kuti Satani anorwisa misha kuti musha uparare, parege kuva nematicha. Ukaona chikoro chiripo maticha ushayikwa, idisaster. Zvinoreva kuti kana musha baba namai vakaparadzana, umwe aenda kwake umwe aenda kwake, zvinoreva kuti maticha ashota pachikoro, kufoira chete kwevana. Saka Solomon anoburitsa pachena kuti handisini ndega ndofanirwa kuteeregwa munomba, asi teererawo futi mai vako kana vachinge vachitaura. Murubva maona kuti Solomon ari kuburitsa pachena kuti mumba hamuna munhu anonzi ndiye anofanirwa kudzidzisa ega. Baba namai vanofanirwa kuti achirurangwe kudzidzisa vana vavo kuti vana vavo vafambe zvakanaka. Mazonzo akutaura pane kuti unofanirwa kuchenjera kunyengerwa, ndo chimwe chinhu chakaipa, kuti pane vanhu vachauya mukati meupenyu hwako vanokunyengera. Vamwe vacho vachakudhonzera muumbavha neugororo. Uchawanzwa vachiti ngativandire munhu, timutorere mari, titore zvakati, iwe usateerere zvinhu zvakadaro. Ndi Solomon ari kurayira mwana wake. Regai nditi mangwanana anaya zvinokosha kuti mumba murayigwe vana vakuru vachiziva kuti panopamba tine varayiri. Tirege kupanana mhosva kana kufungidzira kuti ningi ndiye ari wiki mumba muno, ndokusaka vana vachiita zvakati. Pana paSolomon ari kutokoshesawo mai. Dzimwe dzimba mai havana basa, notoudzwa kuti zvamai vako handinei nazvo, kana kuti mai vanogona kuti haikona kuteerera baba vako. Umwe neumwe ane basa mukurayirwa kwevana pamba. Saka Solomon achiti teerera zvinotaurwa namai vako. Maziso angu azomhanyira pavhesi ya25, ndinoida zvikuru. Vhesi ya25 inoti, asi
maybe mukaverenga pavhesi ya24 zvingaite zvakanaka, but 25 inoti asi makazvidza mano angu ose, ndo vhesi ya25, mukaramba chose kurayira kwangu, naizvozvo neniwo ndichaseka kana mava munhamo yenyu, ndichakudadirai kana kutya kwenyu kuchisvika. Hei, kwanzi panapa ini ndakakurayirai but hamuna kunzwa kurayira kwangu, makasema zvandaikudzidzisai. Saka imimi kana maakusvika munhamo ndichaseka. Uyu ave Mwari akutaura manje kuti kana tikasanzwa kurayira kwaJehovha, Mwari uchatiseka kana taa munhamo. Vedu ngatiseka nepachedu, sekwa neumwe munhu but urege kusekwa naMwari. Vese vanenge vasekwa naMwari havana upenyu. Mwari ngatibatsire, Mwari ngatikomborere. Ndofunga munamato wedu mangwanana ndeyokuti Mwari tibatsirei, tibatsirane kurayira vana vedu, vana vedu vanzwe kana tichivarayira ivo vadzidzewo kutsiurana pachavo, uye tinamatire mweya wekubatana sababa namai pakurayira vana vedu. Ngatinamate Ishe, tomutendai nedzidzo chemangwanana. Tibatsirei sevabereki, tite chirwirangwe pakudzidzisa vana vedu, tigodzidzisikawo nemi nekuti ndimi mudzidzisi mukuru. Muzita raJesu tanamata, amen. Kana muchidanibata +263 772 204 766. Mwari akukomborerei. Tosangana pachitsauko chinotevera.